nhau dzomanhoko kubvumbi Victoria Falls munyaya inofadza. Mapopoma aZambezi anozivikanwa nokuti mosi yatunya asimukira zvikuru zvekuita 20 masentimita kudarika paaive nguva inogorera pera. Mapopoma aya akanga opwa nokuda kwokusanaya zvisvino kwemvura munyika yeZambia uko kunotandira rwizi rwaZambezi. Wanga wari kureketawo kuZambia wati iwo rwizi uhwu wafashukira zvakanyanya zvanga zviri pekuitika kubva gore ra1978. Harare. Hurumende yanyorerana pasi chibvumirano chokukumbira mari kumasangano akazvimirira achitungamiwa nesangano rinoona nezveutano pasi rese. Izvi zvavanyorerana zvichaita kuti kugone kusimudziwa mari yokuAmerica inokwana mamiriyoni 800 nokuraudzira. Iyi mari iri kutarisiwa kuti ichagobatsira pakuisa chirwere chazezesa pasi rese ichi. Danho raitiwa neHWO rafadza wazhinji nokuti raputira nyika yose notariro nguva yakaoma zvino kudari. Mune imwe nyaya, makutukutu owanhu osaya mapfuta okubikisa anobva mupeturu. Nzvimbo dzakawanda dzomuguta reHarare dzanga dziine mitsara yakarepetsa yowanhu vanga vari kuda kutenga mafuta ayo. Kakunetsaka kabva kakwidzisa mitengo inova shoma wanawo mapfuta ayo zvekuti chiyero chibodzi chave kuita madhora anosvika 4 okuAmerica. Nyasi mufaro wakaita chimukutse munyika yababa. Boka renyika dzekumawirira rekuEU rapopomedza mamiriyoni 40 omari yekuAmerica kuti igobatsiridza mukuisa chirwere chedziva mupengo cheCOVID-19. Mumiriri weboka iri ndiye Hati Nyepa akati iye boka rawo rakamira nevanhu veZimbabwe munguva yakaoma kudari. Tobenyuka kunyaya yeurahwatondo. Wamonzora Nyasi waenderera mberi nokureketa kwawo kwokutsigira mutongo wakapuwa nehurumende nomatare odzimhosva wachiti wachamisa wakafanira kureka chigaro chekutungamira MDC Alliance nokuti hawachatungamire MDC-T. Ukuwo mutauriri weMDC Alliance Fortune Molokele abuda pachena achiti mutongo wakapuwa nodaro guruguru munyika hauna chekuita nobato reMDC Alliance. Atsinhira akati iye zviitiko zvakaitika kubva pakapfawa tsvangirai zvinosanganisira kongiresi yakaitiwa nebato reMDC-T yamaikupe zvakabudisa pachena kuti wachamisa wakange wasingachari kuMDC-T. Heno iko ichaperera nyaya iyi dzepasi rese. Nyika yeHong Kong yotangazve kuwisana nedziva mupengo kechipiri. Izvi zviri kureva kuti kusvika pava nomushonga wokurapa dziva mupengori vanhu vanogona kundoramba vari kundobatiwa naro kasingaperi. Mune imwe nyaya, mutambi wenhabvu anonzi Prince Boateng apuwa zvirango zvemari nechikwata icho anotambira cheBayern Munich mushure mokunge aenda kuoona mwana wache ari kuchipatara. Chikwata chache chati iye akashora mitemo yokuti azvidzivirire kubva kuchirwere chedziva mupengo apa akanoona mwana wache. Heno kuti waida kuti agodini. Mureke kugokanganwa kufarira Facebook page yedu rakanzi Mhanduwe wenhau. Naiwawo rekai tiboyane mangwana.